Rutendo Matinyarare anozikamwa nenyika yese kuti he was making utterances attacking zviganandas, attacking the president, the first feminist, maclose allies emutungamiri wenyika, the first lady. Panguva ino oonekwa kunzi after he was paid by Tungwarara achipiwa mazakwatira emari pamwechete nemotor vehicle, panguva ino he has silenced himself. Zvinozobuda pachena kuti maefforts ese aita it was because of money. He was just in need of money. Panguva inoi ouya achitenda Tungwarara, and panguva inoi he is saying akuda kuita development. Nzarapina mashoko atoda kuti muri Zimbabwe mujaja mukomenta umbotoza kuti tina kwatiri kuenda here and this kind of people vane this behavior. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Matinyarare anobuda nyora achiti Dr. Tungwarara, the cash has been received, and now to lift the nation. Dear Dr. Tungwarara, thank you so much. The cash has been received. I would also like to once again thank you, Presidential Advisor, for your commitment to helping settle my grievances. I will now in turn be offering this money as loans to promising young people who have great ideas but do not have access to loans or angel investment. By empowering me, you have given me the opportunity to empower the next generation. Do mashoko anobuda achitaurwa namukomana Rutendo Matinyarare achinyorera Tungwarara achimutoenda pamusoro the gift yaapiwa mari nemotor vehicle. Madevelopments ari kuda panguva inoi arikunyatso kuratidza vagari vese munyika yeZimbabwe kuti this is the kind of people we are working with. And panguva inoi mukatarisa nemacrimes akakomitiwa naMatinyarare mukamaona kuti aiataka the president, pane mashoko aitaura anyatsokunzi ari very very sensitive. Zvinhu zvinyatsoonekwa kunzi kana mutemo ukada nyatsokuiswa cheko cheko anowana life imprisonment, and he was against Cap 3. Panguva inoi tichitarisa on history, everyone who opposed Cap 3 mune harambopuwa mari, they were attacked. Those people vamwe they were tortured, some of them they were fired, but Matinyarare anopuwa mota. Pinangomesi kishemedu dzafungira enyu motodiva pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.